Nasi tabuda takananga kuchitumbwiza kunyatsime uko kune mudzimai anonzi Joyce Ngandi. Pasvika Sly Media, mudzimai uyu akanga akazvivharira goni nekutya kunzwa mashoko anodzimba kubva kuvavakidzani vake. Panogara mudzimai uyu hapana chimbuzi uye imba yacho anotoita zvekuroja, asi dambudziko ravepo kukundikana kubhadhara mari yerenti nekuda kwekuti haashande uye anorwara nemwoyo, shuga, BP, cancer nezvimwe zvirwere zvinouya nekukura. Mumba umu hamuna kana midziyo yakawanda. Papinda Sly Media crew yawana makazara migomo yemvura, kamubhedha pamwe nekachitofu kemhando yegas. Chokudya chaicho chinonetsa chembere iyi zvokuti pasvika vatori venhau wawana yabika kasadza nemadora vachiti vaizodya misuwa mishanu osiya kekuzodya usiku pamwe chete nekuseni. Mudzimai uyu ane dambudziko rekunzi nevana vaakabereka Muroyi, zvichiburikidza nekufa kwakaita Muzukuru nekurasika njere kwakaita dangwe rake. Nyaya yangu ndeyekunzi ndiri Muroyi, ndinoroya. Saka mese mandinogara ndinenge ndichingonzi Muroyi. Nevandinonzi Ndakauraya mwana wangu nevazukuru vaviri. Nemurume mumwe aimboenda kumba kwemurume wandakarambana naye anonzi Ndakauraya. Zvichiburitswa nevana nehama dzamai vangu. Ina handina hama dzandinadzo muno. Nemunin'ina wangu iyeyo ndakutongozvinzwawo izvozvi kuti ndinonzi ndini ndakamuuraya, asi anonzi akafa nepamiri paakabvisa achibva arega kuenda kuchipatara, ndozvakamuuraya. Ava vari kuti munoroya ava vakambofamba here kudzin'anga kana kumapostori kana kuchechi kuti vanyatsobata umbo hwekuti imimi munoroya? Kufamba neni hatina kumbobvira takafamba. Ini ndaimbovabvunza, imi nyaya yandiri kunzwa yekuti uroyi tadii tambofamba. Saka vana vangu vaibva vati, mainzwa nani? Inini ndovaudza kuti hanzvadzi yenyu mukuru uyu ndiye anomborwara nepfungwa. Zvonzi muzive here kuti uyu anorwara nepfungwa? Muri kunyeberwa? Hakuna zvakadaro. Asi ivo vasingandidi. Vachiratidza kuti havasisina rudo neni kubva pavakakura. Asi pavaive vari vadiki taigara mune zvakanaka ndichingoroja navo vana vangu. Imimi amai mune vana vangani? Vana vese pamwe chete i6. Asi mumwe akashaya saka kwasara 5. Vana ava makavaita nemurume mumwe chete here kana kuti? Kwete. 4 ndakaita nemurume mumwe chete. Ndikagara 7 years ndisina mumwe mwana, ndichingoti handoda kuti vana vangu 4 ava, vasikana vaviri vakomana vaviri, ndirarame zvakadaro. Asi hazvina kuzoita saizvozvo. Ndakazowanawo mumwe murume wekwaRusapi, ndiye wandakazoita naye mumwe mwana wechi5 mukomana. Mushure mekunge ndaitwa operation ndaimbobvisa nhumbu ndichiti handidi mumwe mwana. Saka pandakabvisa nhumbu iya yanga yapinda muchubhu, ndakabva ndazongogara ndichiti handichabereki. Uyu murume ndobva ati handoda kukuroora, saka iwewe ita kuti ubvise muchato uripo. Muchato uyu wakanga uri wechitsotsi wandakaita kumanikidzwa nemurume wokutanga uyu, achinditi kana ukaramba kuchata neni unoenda kumusha kwenyu kwaMutoko. Apa kwaive nehondo, yanga iri nguva yehondo 79-8 here ne78 handichaziva, asi ndine ningi muchato wacho une ningi. Ndobva zvanzi unoenda ikoko. Saka akatora sekuru vake, ndobva taenda kwaMurehwa kunochata muchato iwoyo, ndichishandiswa senemu yekwasekuru vake. Iniwo ndaitya kuti zvikazivikanwa nosekuru vacho vakanga vataura kuti aiwa muroora, iwewe tinozozviita kuti uyakurumidze kubvisa pfuma zvisati zvasvika uku nokuti hazvitenderwi. Saka vakanonyeba ikoko kuti vakapuhwa mombe 2 yedanga nehomai
mombe yainzi $20 nemari yavakangotaurawo yekuti ndo yandapo kuti tikwanise kuchata. Patakangochata ini ndo pandakafungawo zvekuti ifambira imba kuWarren Park. Iye akabva atobva kuti haachadi kugara, adzingwa nababa nemukoma wake kuti hazviito ndigare newe nokuti uri kushusha mukadzi. Ndobva anogara kumahosteri kuchiri kugara vanhu vevarume. Ini ndaigara kumusha, saka ndaiti ndikauya ndinosvika kumba kuna kubasa kwaamai vangu ndichigara ikoko ndichitoenda kunobhadhara kuya kuremembrance kuti ndikwanise kupushirwa fomu rangu rikurumidze kuwana imba. Ndokuwana kwatakaita imba yekuWarren Park. Taiwana imba ndofunga takangogara 3 months. Ndo pandakatotanga kutiwo kamari kandaienda kunohodha ikoko, imwe mari yacho akanga atomboidya achiti ari kuvaka imba yehanzvadzi yake. Saka ndakanzi ndozopuhwa mari yacho ndisina kutombozviziva kuti ndo zvapo. Inini ndobva ndakutotanga kushandazve kuti 1 ndichinotenga zvidhina kuMount Upton, matombo kuDaniston ndokwataitenga zvese, majecha. Imba yavakwa yasvika muwindow level. Inini sekuru wangu wakabva vauya kuzonditora, tataisa foundation. Ndobva vauya kuzonditora vachiti kwete iwa ungaramba uchigara wakadai. Ndandane nhumbu yandakanga nanzi ndibvise yemukomana wenumber 4 ari kuBotswana. Ndakanotora mushonga kuNational. Ndobva auya nawo zvikanzi bvisa nhumbu iyi kana usina kubvisa nhumbu iyi nekuti uyu mukomana mukuru anga asingafambi. Zvikanzi iwewo unofanirwa kubvisa nhumbu iyi kana uda kugara paimba ino yatawana. Shamwari dzangu kuti dziuye dzikuone iwewo wane nhumbu uyu asingafambi hazvigoni. Saka unogona kuenda kumusha kwenyu kwaMutoko kana unogara kwaMurehwa kumusha kwangu. Saka ini ndaingoziva kuti ndinenge ndichingonotambura ndiriko semunhu agara achingondidi achindishungurudza. Ndobva ndangotora mushonga uya ndobva ndadya. Ndakainzi ndiise muporridge, bva ndaisa mukapu, bva ndaisa muporridge. Ndakabva ndatoita flat ipapo kurutsa nekuchaya kutodaidzirwa ambulance kuenda kuparire Nyatwa. Mazuva akafa Simon Mazorodze ndichiri kuzviyeuka gore iroro. Ndobva ndaenda kuparire Nyatwa. Kuparire Nyatwa ndobva nzi ko chii chaitika pamudzimai wenyu? Zvikanzi hameno tawana kupi mushonga wekubvisa nhumbu. Ininiwo pandakazozivawo kwaedza ndakutogezwa nemanesi. Saka nesu yakabva ndoti iwewe wakazviitire izvozvo zvine zuro zvekudya mushonga. Ndikati ko ndiri kupi? Zvikanzi uri kuparire Nyatwa muhospital. Murume wako anoti iwewe wakatsvaga mushonga wekubvisa nhumbu. Ndikati kwete, ini handina kumbodi kutsvaga, iye ndiye akauya nemushonga wacho akanditi idya kana uchida zvekugara pano. Saka ini ndaidawo kugara paari. Saka shamwari yangu ndo yakazondisimbisa. Ndobva zvanzi nemadhokta nhumbu haina kubva. Saka ndairamba ndichinwa mvura kuti nhumbu irarame, bva ndazoburiswa. Shamwari yangu ndobva anditsvaga, pandiwana zvikanzi iwe haungafire murume, ini handina mwana, kana uchida inini ndoadopta mwana wauinaye ndotora kana wamuzvara iwe ogara nemurume wako wauri kuda. Haungafire izvozvo, ndokurarama kwakaita mukomana uyu. Saka kakuwirirana kaingonetsa zvokuti ndakatobva ndine 8 months dzenhumbu. Ndikaenda kwaMutoko ndikazongodzoka ndichimanikidzira kuti ndisungunuke sezvo ndakanyoresa ukambuzuma. Ndobva ndazongodzokera kumusha ndikangonokumbira kuti sekuru kuti ndirambe ndichigara pano. Vana honai vanoda chikoro, vanoda kudya, vandinoda sipo, hazviiti. Ndakuenda kunotsvaga basa kuHarare. Ndokudzoka kwandakaita kuuya kuno muno muHarare. Ndauya muno muHarare ndakagara kuMaybelline. Ndikabva ndakutsvaga basa rekuruka majuzi. Ndairuka majuzi, saka ndakawana basa. Vana vaya ndanavo vari 2. Ndaisiya ndakira mumba ndichienda kuHighlands kwandandawana basa.
ndakariwana kuemployment nondaenda navo kuemployment vari vaviri. Vakomana ava vasikana ava vari kuna baba wacho, vambogara kuna baba wacho. Kuemployment kuya ndokwandakawana basa. Kwandakawana basa aive secretary wa ministani, kwa Mr. Zobwo, ndiye akanditora kuna Bhanza Avenue. Svika ndobva ndafona kuemployment, vanzi tinanita watinaye. Bva ndaenda ikoko muna Samora Machel kuHigh Court, ndokwandakanowaona. Bva vatondinyorera zvese. Bva ndaenda kumba kwavo iri Saturday, ndopandakaisiya ndakira vana mumba ndichiti ndisiye vana ndingaenda kupi. Ndaingosiyawo zvekudya zvandienda wanawo vachidya ndiri kuMaybelline ikoko. Ndoenda ndonosvika ikoko akabva vati vandifarira. Ndakazoenda dzimba dzakawanda kwandaingoenda ndichiendeswa ndichiita zvemajuzi izvozvo kuti ndikwanise kurarama kusvika ndatsvaga musikana wekuti achengete vana vangu. Ndikanonzi naZvobwo ndimhang'ari maintenance. Ndikati anoti ndinotambira mari shoma, zvikanzi hazvina basa, kana achiba kana achiita sei, chatiri kuda imari yemaintenance. Ndikamhang'ara mari yemaintenance, akataura kuti anotambira mari shoma. Ndofunga ndakagara gore rese mari yacho ndisina kumboitora. Imwe ikanzi yasarendwa yaenda kuhurumende. Ndikazoitora, aibvisa $3 pamwana pavana 2, vamwe 2 anga asingavabhadharire. Ndaingozvionera, changa chingori chirango chekuti sevana vake, asi aiva asingadi. Chikoro pandaizopinza vana, musikana uyu ndamuendesa mudiku yakazoshaya, ndamuendesa paGirls High. Kumuti mari yechikoro haangadi, aitoda kutoti abve paGirls High ipapo. Ndikaenda kubasa kwake, ndikanopopota ndikada kusumudza crate yemakokora yange yanwiwa ipapo nevanhu pabasa. Ndida kutomumwaya ndapinda mukambani imo. Ndikati hausi kubhadhara maintenance, uri kubhadharira vana vaviri ava, asi unongozviti $7 chaiyo ndo yaunoramba kudaro. Ndichirwisana naye, asi akazoita zvekuda kuti mwana uya anzi aita musikanzwa. Ndikazopona nekuti secretary tadaidzwa ikoko, tapuwa tsamba yekunzi tiuye kune nyaya. Mwana awanikwa ari kupakedi asiri munzira yekuenda kumba, akapfeka uniform. Zvinova zvisiri izvo, mwana agochema. Zvikanzi akutoenda kuGarwe kuWestwood. Inini ndaive ndisingadi kuti aende, ndaida kuti aramba ari kuA school. Iye nekusada kubhadhara mari aida kuti aende kuzvikoro zvekuB. Tikazonzi nasekretary headmaster vakangobuda pataitaura. Handauziva kuti uku kuna sekretary ariko. Akabva angobuda aona kuti ivo vabuda kwavanga vadaidzwa. Ndobva angoya akati, amai Charity, ndapota zvangu. Charity haasi munhu ane musikanzwa, ende ukasangana naye anoti mangwanani maswera sei, haazi munhu ane musikanzwa. Pane zvaitika apa. Imimi vakauya kumbirai, inini zveshuwa pakangopinda headmaster. Ndakabva ndapfukama pasi pandakutanga kuchema. Ndikati ndinokumbira mumuregerere kwanhasi, kana paine zvaanenge azoita anozoenda zvake kuWestwood. Saka iye aingoti ane musikanzwa, ngaende ukambuzuma. Headmaster vainzi mai Madzima vakandinzwira tsitsi, vakabva vati aiwa akatadza futi tinozomubvisa. Ndokupedza kwakaita form 4 ari paGirls High, asi vanga vasisada. Saka mwana wangu uyu ndinonzi Ndakauraya nemadiro andaimuita. Ndaida vana vangu vese, handina mwana wandakasarudza. Pandainge ndichishanda, ndikaenda kunyika kwandaenda, pandakanogara kuBotswana, ndaichengeta mari yangu, ndaiita zvese, ndowandaitumira zvinhu kunoku kuti apewo amai nevamwe vana naiyewo. Mari yangu ikaita kuma 48,000.
ndikaisa mukebsi ndikanomusainisa ndichitora manlingi ekebsi ndikanzi munosainisa mwana kwakazotora mari yenyu ndikati hazvina mhosva saka yanga atenga imba kuwaterfalls stand kuwaterfalls stand iye yanga yatengeserwa vanhu vakawanda ndokwaakazondifonera kuti amai kwanzi kuri kudiwa mari yaloya taakumbotora mari yenyu ndikati aiwa tora zvako mwana uyu akaroorwa zvakanaka nemurume wake wechipiri aive mukaradha aive diesel technician aishanda murailways asi zvakashaya basa zvaingotsvaga kuti ini ndikosotambura kusvika pari zvino mwana uya paakangotora mari iyoyo hakuna kuzombogara nguva yakareba ndopaakanditi amai baba vandidaidza kuno kuWarren Park vati ndiuye saka ndiri kuno kuWarren Park nyaya iripo ndeyekuti ini ndoda kuuya kwamuri kuBotswana ndizokuudzai nokuti aiuya achitora zvinhu nyaya iripo ndeyekuti vati varikuda vatengesa imba saka vaenda kuremembrance nabhaya wavo akatenga imba akavapa mari vabva vasvikonzi kwamauya muri 2 sei kwomukadzi wenyu zvikanzi aiwa mukadzi wangu akafa munguva yehondo murume wangu akagara achinditi ndakafa kudhara ini ndiri mupenyu sezvinondiita mumwe mwana gotwa uyu anonditi ndakafa paaimbodawo kuroorwa nemwe murume ndopaakati amai ndauya kuno kuWarren Park saka ndonyaya ndaudzwa nababa kuti iwewe unoenda kuBelvedere unotora chitupa chambuya vako wogadzirisa death nokuti ndori kudiwa kuremembrance wobva wazopupura kuti amai vako vakafa saka iye paakaudzwa izvo zvakabva ati nechidanga ichi ndochandingati mai vangu vakafa ivo mai vangu vari kuBotswana hazvigoni saka mama ndoda kuuya ikoko ndikati uya ndobva auya akakuya hatina kumborara achindiudza asi ainga kungoti mudumbu mangu mama mudumbu mangu saka munhu uya mheno andofunga akazodzoserwa mari yake imba haina kuzotengeswa nokuti uya akaramba kugadzira death remunhu mupenyu mwana wangu ndobva ngonzi azviite amai vangu vapenyu zvikanzi vati varikuda kuchata iwo waramba kugadzirisa death uchazviona ndoda kuchata nemukadzi wangu saka akabva azochata nemukadzi wake mwana wangu yangofa ndofunga kwangoita 3 weeks vakabva vaita nyaradzo ina ndambodaidzwa panyaradzo bva vaita nyaradzo yavo kubva vatochata nemukadzi uya ndakangoti kana vaida kuchata regedza vachate saka handiziva kuti vaida kuchata vachigadzirisa imba iyi kuti vachinje here handizive asi ndakazonozviongorora ndikaona zvisina kuita saizvozvo ndikaenda kumaloya ekumusasa vakanditi endai kwakati ndikambonzi imwe yandakambonzi inoda kuenda kuHigh Court ini mari yekuenda kuHigh Court ndandisina mwana wangu yangafa mari handisisina ndakuchengeta mwana wemubvana wangu asiya nevangu vana 2 vari 3 mumwe uyabva arambirwa ndiye akanga aenda kuSouth Africa kwaagara 9 years ondodzoka ane vana 2 mumwe wechi3 achinzi akafa saka ndopandakanzi kwaakasvikira kuWarren Park ikoko ndobva zvanzi iwewe chivaita kuti ndiende vauye kun'anga kwandiri nekuti iye akati kwaakafamba kuSouth Africa akanzwa kuti ini sekuru ndo vanoshereketa ndo zvavaita sekuru ndo vanoshereketa asi apa kwatakazoenda ikoko ndobva tasvika pan'anga yanga iri padhuze neni yakangoti ambuya vako ava havaroyi tazogara muzukuru wangu aenda apuhwa zvekuita ndobva ndanzi auya nemushonga achiti nzi ndimugeze ndikamugeza ina hapana zvandiri kuziva after 3 days aenda
ndopandakanzwa zvakunzi munozviziva kuti vanhu vari kukuti muri Muroyi, imimi kana muda kuti ndikugadzirei endai kumusha mononokora ivhu repamusha penyu mouya rekwamakakurira mouya naro ndokugadzirai, asi ndinoda 2000 usa. Ndikati kwete, handina kwandinowana 2000 usa, kana ndazoiwana ndichauya. Saka ndo pakabva pangotangira kunyanya kufamba zveuroyi nemwana wangu uyu musikana achingonzi Ndinda Muroyi. Saka iye aitombouya achindiudza iye zvino hachauyi kubva kufa kwaita amai vangu chero pavairwara. Amai vangu vakafa musi wa30 Mei ndo pavashaya. Ndainzi ndiri kunotemwa nematemo kumusha ikoko nemunin'ino wavo, ndaingotukwa ndaitwa sei, vanhu vazhinji vachiti iwe uzvizive kuti uri Muroyi. Handi zvakabvira kare, vamwewo varoora vazukuru wandiri kunzwa vari kudaro, ini ndandisina zvandotomboziva. Asi pese apa ndaitambura. Kunoku kune imwe muzukuru wamai vangu anogara kuno anonzi ane imba kuno. Kwakamboitika rufu nemumwe mwana akafira pakaita iye inonzi cycloidai ikauraya ambuya vake nemwana wake vakafa. Ndikati ko makadii kundiudzawo, ndakanobata maoko zvikanzi waimbokuenda ikoko iwo waitobva wanofa ikoko akuite kutaura kuno kugokwe kwatiri. Apo pachitungwiza paiuya apo nepapo kuzoona amai ava vachirwara. Hapana aida kuti ndizive. Nanhasiwo ndiri kugara muno tinosangana mukombi, ndikangoona wakangondidai neniwo ndinongodai ndongotarisawo kusaiti kuti sendisina kuona ini ndaona. Ndo dambudziko rangu guru rekunzi ndiri Muroyi. Hatina kwatakafamba. Mainini wangu kubva kare ndichivaudza, mainini zviri kunzi amai vangu varoyi, ngatifambei. Vaibva vati aiwa munhu anenge adaro kuroti neni ndaudzwawo kunzi ndiri Muroyi. Vaindivharidzira vachiramba. Nhasi uno vakuzozviburisa nekuti mai vangu vafa. Handisisina kana hama, handina hanzvadzi, handina baba, handina ani. Saka inini ndiri kutambura. Dai ndawana hangu pekugara pandinofira ndowigwa nehurumende nemabhanditi. Ndo zvandatongosarudza pasi pano. Ndakambosarudza zvekuda kunwa poison amai vangu vachiri vapenyu. Asi ndaiti mai vangu vanochengetwa nani. Izvina amai vangu vafa, ndoda kuti ndinwe poison. Nekunzwa kwandinoita shumiro inoitwa mumachechi kuti ukafa uchidaro kudenga ukwanise kuti utaure naMwari, unozopanichwa nokuti waita kuzviuraya. Chero pekuvigwa unonzwa mumwe munhu akunzi akanga anovigwa pane vamwe asi akazofukunurwa kunovigwa pake nokuti akafa nekupondwa kana akafa nekunwa poison. Saka ine hangu handichadi kunwa poison, ndinongomirira nguva yaMwari kana yakwana. Ivo kana varuda kundiponda September uno ndakaudzwa nemwe muprofita muna January kuti September ndo machererwa makuva. Mamwe mastatus acho ndinawo mufoni mandaingotorawo, zvimwe zvacho ndasani ndakugona kuti zvinotorwa sei, asi ndakazozviziva zvazvinoitwa. Aiswa nani mastatus? Nevana ndo vaiisa. Toona munhu achipiswa muguva achitaura achiputa fodya achitaura. Vana vaiisa zvakawanda. Chero iyo ng'anga yacho yaimbotumirawo mastatus yainotaura zvainoda. This time tinomuhwina chete, tinomuhwina chete. Zvokuti mwana wangu gotwa uyu ndo kwaanoenda. Iye muzukuru uyu aiuya pandairwara tichitoona achienda pang'anga yacho papari pedyo nepedyo achienda. Asi ukamubvunza anozviramba kuti handina kumbouyako, handina kumbouyako. Saka ndinonzi ndinoroya. Ndakadya mwana iyeyo kudomboshawa akapondwa ikoko, akanzi anga asina zino akapondwa. Ndakanochema ndega, hapana munhu akanhingirira. Iye ndikamuti chiuya katicheme mwana uyu paakabva kuparire nyatwa aitwa postmortem.
akabva ati kuchema nekusachema zvakangofanana. Aitotaura nevamwe vaitokurukura kuita nyaya yakuseka. Ini ndakangovhumbamirawo kabhokisi kemwana uya. Ndiri kufunga kuti ndizvo vaya vese vakanga vati vari kuuya, hapana kana munhu akauya. Ndini ndakanga ndakangogarira kabhokisi ndakunzi ndinotema paari kuvigwa. Sabhuku yabva azonditi amai vacho ndongavateme, akavigwa. Ina ndamboziva kuti ndopandakapuwa nechild line. Mumwe mwana uyu anga akarepwa, ndikamufambira zvese, ndikapuwa nemapurisa nechild line yanyora tsamba zvese ndikaita, ndikatombobatsirwa nechekudya nemwana uyu. Asi paakazongoti zvanaka, akabva atora mwana wake. Akanga asingaende kuchikoro, ndakamudzisa grade 1, grade 2, grade 3, akuenda grade 4 mucovid. Ndopaakabva auya achimutora. Nanhasi anogara muGlenorasium, hationani, hatidini. Akazouya parufu rwamai, asi aigara kunze kwemusha. Handizive zvaaiera ipapo. Akakutsanangurira here kuti chakuita kuti asade kudyidzana nemichii? Uroyi kawo. Akatotaura ndichine mwana wake, zvikanzi kana paine chamunoda taurai muri kumba kwenyu ikoko, musauye kuno. Akuti ndindakauraya chi? Mwana uya wakanourayisa kudomboshawa. Ndindakauraya. Kana mainini wake chero pakazonzi koti, kune imwe koti mapurisa vaibata ini, maCID vaiita nyaya yemwana uyu, vaibata ini. Iye aichinja maraini nekunzvenga kusada kuoneka kwaanogara. Aitombogara nekachikomba kake ikako kusvika zvazosiyana paakugara muGlenora imomo. Abva saka vachibata ini. Vamwe vacho vakatozouya kwandaigara tichienda kunotsvaga kusvika tazopawana paaitsvaga paaigara. Ndobva zvanzi achauya panapa, imimi mouya mangwana semunouya nemwana uyu. Kana asina kuuya, iri bedspread nderake nyowani, tinokupai moenda monotengesa mukwanise kurarama nemwana wake. Mangwana acho akabva atenga kaupfu neshuga. Ndobva atora bedspread, ndobva apa shamwari yacho kuti vasvitse vati sori zvenyama. Ini ndiri kuti ndizvozvo. Asi nyaya yakai yanga ichiripo. Nyaya iya yaitonzi yakabuda paStar FM. Mainini vacho vakanditi ndichazokuratidza ipepa racho, havana kundiratidza. Inini ndakazongonzwa kunzi itoriko kukoti kuRotonro. Ndikangoendawo kukoti nemwana uye. Ndopandakati ndakandipa bedspread, ndofunga ndakangogara naro 3 weeks. Ndobva auya, ndobva ati amai ndokumbirawo bedspread riya, mundipe. Ndandisina kumborivhura, ndakangorichengeta. Ndokumbirawo bedspread riya, ndichakutengerai. Ndobva atoritora. Ndobva ndambopuwa futi foni yeSamsung yetouch. Andipa foni iya. Pandakazowanawo foni ini, ndopaakabva ati ndokumbirawo foni iya, mundipawo foni iya. Ndichakupai kana ndatenga yangu yakabiwa. Pandamupa bva zvangu izvozvo. Chaanondipa iye handitori. Zvino ndinofamba kana nezvibhutsu zvakaboka. Pavana vangu vese kunze kwemusikana wokurwara pfungwa naiye akafa, ndo vana vaitombondikandawo kana kunditengera matenesi. Kunyanya akafa ndiye ainditengera matenesi. Vamwe vese handina kana tenesi zvayo, yo vanochinja kuita gomo rebhutsu. Ina handina bhutsu, asi handirwadziwe nazvo. Ndinongoti aiwa, uyo mumwe yakanogara kuteki uko for 3 years. Akauya akandipa $30. Akataura ndoda kuti muende munogara kwaMurewa. Ndoenda kunogara kwaMurewa naamai vangu kwandakabva, kwane munhu wandakarambana naye. Zvikanzi hamufanirwa kundinhingirika kudaro, imba yatiri kubatsirana kuvaka namukoma ndoyamuchanogara. Asi ndaingoziva kuti kunyeba. Ndikangobvuma hapana kana chii chakabuda. Inhangu kusatengerwa kana kusapuhwa kana tsono handizvo zvinondirwadza. Chinondirwadza rudo
chakapedza rudo kuvana vangu, chavanondipomera. Dai takambofambawo. Ini ndinonzi ndifambe ndega, ndikafamba ndienda kumapostori, ndikaenda kun'anga handikwanise. Kune imwe mupostori akanga azoudzwa nemwana wangu wemuICOT. Ndokwandakasvika ikoko ndobva ndanzi mune nyora dziri kuku kumusana uku dzinoda kuparwa, kunodiwa malemoni. Ine hangu ndandagara ndisingazvidayire zvemapostori. Ndobva ndanzi imimi makatodya kamwana kachechi kamakadya. Kumwe kwacho kwandakaenda futi kune imwe mupostori kwandaingonzi endai kwakati anogona. Inde ndisingazivi kuti vanhu vanenge vatorangana. Kwandakanogezwa, ndakanotengeswa huku, ndikagezwa ropa, ndichinzi kubviswa munyama. Imimi ndinongonzi mune mhepo yekusairirwa, uye makapfekwa fesi yenyu nemuroyi. Muroyi endi anokushandisa imobva maonekwa kunzi ndimi. Saka uchinge wanzwawo zvakadaro, ndofunga ndakamupa $15. Mazuva acho ndanga ndichimbowanawo tumari kana ndikaita maricho. Ndikamupa $15 ndikatenga huku iyoyo. Ndikati ndozokupa imwe yacho nokuti aida $20. Ndopa ndakagezwa matumbu aya ehuku, nyama yacho ndaunduritswa nyama ndobva vatora. Ndobva ndagezwa. Kuya kwandazonzi ndakadya kamwana kachechi. Ndokwakanonzi imi makagezwa ningi ropa rehuku. Ndikati hongu ndakagezwa. Ndaudzwa kunzi kubvisa munyama. Ende hazvina kuitika kare kare, hazvina kuitika kure kure, pedyo nepano patiri. Ndobva ndatongonzi muri muroyi. Kusvika nanhasi zvinongowo mukurumbira ndakutonzwa nyaya dzimwe dzakaitika vaudzwa neuyu last born yangu nondakatomona achipfuura murodhi. Vaudzwa. Saka ivo vaita ndatoiswa paFacebook. Ndopavaindiona kudi ini ndaivaona vakabata foni vakamira. Ko paniko? Zvobva zvanzi aiwa tiri kuona zvedu mafirimu. Izvi ndakutonzwa vakutotaurana vanoroya. Ko nhasi tamborara here? Izvi zvese zviri kurwadza nezvidhoma zvavo vese amai nemwana, kutaura ini naamai vangu kuti zviri kurwadza nezvidhoma. Asi baba wacho vanonzi wane zvikwambo. Ndazoenda murume wenyu? Baba vepamba pana nchigara ipapo. Vanonzi vakabata zvikwambo baba vavo here, handinyatsonzwisa, asi mupostori mukuru. Ini ndakandatoenderawo kuti pamapostori apa ndopa ndinonochena. Asi zvonzi aiwa kwababa hakuite kuti tiende ikoko, handei kumwe kwatinoenda. Ndokwacho kwandakanonzi ndiri mupostori ndakadya kamwana. Saka ndakazopabva futi ipapo ndangogara 3 months nokuti imba yacho vana vangu vakabva vauya vakabva vati hazviite kuti tikugadzirire imba iyo, dai vagadzira ivo vega. Ndobva tangobva namai vangu bvataenda kumayambara. Kumayambara wese vana vangu vaitouya usiku chowanzwa uchitaura munext door. Vaitobvunzwa munogara nechekupi kudi kuuya kuma1 dzeusiku vachitaura. Ikoko ndangonzi muroyi akazodai akadi, nyaya yeuroyi dai zviri zvimwe kana kunyima kana kudi zvisiri zveuroyi. Uye takambofamba vachindibata kuti ko imimi papa muri kuramba here, takakubata. Ina handina pandakabatwa. Zvinonditarisa kudya zvinondaonda kusara mabhonzo kudai, mari yechipatara handiwane, renda handiwane, mapiritsi handikwanise, maziso ane tsanga. Amai vangu vakafa vasisaona, ndaigeza ropa. Mapikicha mamwe ndinawo mufoni amai vangu randaitora ndichiratidza hama dzavo kuti tarisai zviripo. Asi vakandirambira musi werufu kuti haana kumbotiudza uye hatizvizivi. Maigeza ropa raamai here kana kuti? Raamai vangu ravaivhinza. Munoti munhu kubva April, May achibleeda, kujuja ropa. Ndichiwacha
mapamba ayo mamwe muri kuona ari papayo akazotengwa nemunin'ina wacho mazuva ekugumisira. Auya kuhosipitoro ikoko ndobva atenga. Inini ndakambotanga ita zvemazambia bva ndazoona kuti muchipatara hamudizvi, ndandakutengawo kana ndawana kamari. Majekiseni aindinetsa, amai havaone, havachanzwe, havafambe, ezvino masango anetsanga. Ndinochengetwa ndo zvimwe zvandombofunga kuti ndizviuraya, asi ndoona kuti kudenga ndinozonotambura. Dai ndanotambura nenyaya yekunzi unoenda kugomba kunotsva yekuti wakabvisa numbu. Izvo ndinogamuchira, ndakabvisa numbu. Kana kuchechi kwandaienda ndakanopupura kazviya zvekuti wapinda muchechi wakunzi taura zvawakatadza. Ndakataura kuti inini chitadzo changu pamberi paMwari ndakaita varume vakawanda, ndikaita zvekubvisa numbu, ndo chitadzo changu. Handina munhu wandakamuuraya mukurarama kwangu, asi ndinongoteeredzwa nekunzi jambwa. Chero ipo pano hapana rugare. Handisina rugare. Munhu anongoziva kwandabva chete akangoona vekuya kuya, handisisina rugare. Ndakutongonzi Muroyi. Mwakandivhunza wepapa pakandiwanisa panapa wandakatanga kuya achindiratidza kuti pane imba. Akanditi kwemimi hamuna kumbonzi here kana kunzi makanhingirika kamwana kachechi. Ndobva ndangoti kupi zvamboita sei? Saka akada kunditarisa sevanonditarisa kunge ziso richandidonhera pandiri. Ndo zvimamirira zvakaita kusvika nanhasi apa hapana kana chandinokwanisa kuita. Urwere ndoti BP, cancer, shuga, moyo, maulcers, ndiri positive. Zvese izvozvo. Cancer iri pai mama? Cancer yakapararira miri wese. Gumbo iri anga akatonyanya makumbo ese. Munoona kuti zvino anoratidza kunge akasiyana. Asi apa 2017 ndaichera mvura pamugodhi pamba pandairoja. Ndobva ndangotsvedza papatsemuka mabhonzo matatu zvokuti ndaipinza ruoko kudai ndatsemuka ndichitonzwa kuti chwaka. Iye gotwe ndo ndakaenda naye nekamwana kake kuparire nyatwa. Ndatombonopepwa kumwana wangu iyeyo. Mainini wangu nemurume uya vakanga vasingadi, chero ndikarwara kuenda kumuvana wangu ikoko vanga vasingadi kuti ndiendeko. Ndaingoendawo zvekuti ndodii. Saka ndakazotorwa x-ray ndinayo mumba umo. Ndikaudzwa kunzi mabhonzo matatu anoda kuiswa waya, asi ndakashaya mari. Iye ndakanga ndinaye gotwe rangu iroro achiri kungokwindimara asati anyatsozviburitsa pachena. Akabva ati manje mari yacho inobva kupi? Ndikati aiwa handeikumba. Nanhasi ndinongogamina, ndinongotambura negumbo. Chero ndikada kukuwara ndinotongokuwara ipapo. Apa ndo pakatanga pamuri kuona vanga iri. Ndora ndakangoti vachiri vadiki yegotwe nemuzukuru wangu vainyora pazvisimende kumusha patakaenda kumusha. Saka vachinyora ini ndandaendawo kunhamo. Pandakadzoka ndakanoita 2 days ndoona pazara marara emuti. Regai nditsvaire, mwe munhu akabva ngoye ndibikire tii munongoziva. Ndikati handisi kutomboziva kuti mumba umu mune shuga here. Ndobva pangotanga gumbo irori rakaora rikandionesa nhamo kusvika ndo pakatangira kenza yacho rikazvimba ose akazvimba. Apa munoona apa kuzvikuwadzwa futi, apa kukuwadzwa futi. Chero chinonyanyoitika chinowanzoitika kugumbo irori rakazosara rakazvimba kudai. Aikuti bikaiti ndiani mumwe kumusha ikoko mwesawira wana amai. Ndiaiti ndibikire tii. Ndikati kwete ini handisi kutomboziva kuti vana vashuga iripo here pamazuva ndandisipo. Saka ndopa inini akaramba achinditeeredza. Pondoti handakakanganwa kuti kutsvaira kwandiri kuita ndakabata chimwe chinhu pandaregedza pachatondikuwadza. Ngobva afamba achitoparidzira raini rese kuti akuvara
ndakuzongoona vanhu vachiti wakuwara ko zvafamba sei, ndikatoiwa padiki diki rakazobva raita zidanda kusvika akazotiwo zvaitawo zvekenza izvi kuzoenda kuhospital pandatongonzi endai kuparire nyatwa makumbo enyu aya inogona kunge iri kenza. Ndokuzobatwa kwandakaita kenza, ndakazoregedza kimo yacho ndashaya mari izvi. Paparire nyatwa apa ndaipagara kana mwedzi wese ndauya kucheka up ndinoshaya mari yekudzokeresa, ndogara ndichikumbira mari ndichidya makoko kana zvimwe zvimiti zvinobereka zviwana zvakaita yellow seskipa izvo ndozvandaidya izvozvo. Chigara takawandawo, vamwe vachitogarawo, vamwe vanopuwawo zvekudya nehama dzavo, ina handina. Ndozoti pamwe ndangozowana wandipawo mari ndodzokera kumusha. Saka kumusha nhasi ndokona ndakunzi ndiende kunochengeta mai vangu. Inini ndaimbotambura kuti nditsvage imba muno muHarare. Ndakatanga kutsvaga imba kuAirport. Iye mwana wangu yataura kuti amai tsvagai imba ndinokubatsirai. Aitengesa zvakabva zvapera zvese zvekutengesa. Ndakatanga kugara 2012 ndakagara muno muHarare ndichiroja check up yangu ikasvika ndoenda kuparire nyatwa ndodzoka. Ndikaonawo ndakundikana kushaya mari chero ari ma50 cents kumwe kwacho ndinohafura netsoka ndozonokwirira pamberi. Ndo raramo yacho yandinayo. Ndanzwa muchitsanangura kuti pane mupostori wamakamboenda akakuti muri kufa muna September. Zvino tatomuna October kapa mama. Hongu. Mupostori uyu ndakaendako muna January. Ndobva svikoti roverai chipikiri pamuti. Ndikapuwa chipikiri papatoriwo nevamwe. Vanovatorowera zvipikiri zvavo. Panotorowerwa zvipikiri. Muti iwoyo hautombooneki, zimuti zihunde asi rakazara zvipikiri zvinoroverwa. Zvikanziroverai chipikiri apa kana muri Muroyi. Asi ndaona vana venyu pane mumwe akabata-bata. Vana vai vakanga varamba, ndamboenda dziri nhamba chete kuti ndapuwa nhamba idzi. Kwanzi kune mupostori muprofita akadai tiendeko. Tichida kuenda neuyo wekurwara nepfungwa. Vakabva vatsika. Ndikati zvanzi kana muchida kumuona kunodiwa $20. Vakabva varamba. Chero kwana uichikira uko ndakakuenda futi. Pakangozogumira ndepenyaya yekuti panodiwa $20. Saka iyeyo akanditi anoda $20. Ndobva ndamuti kana ndaiwana ndinokupai. Ndaingonzi rambai muchiuya ndichienda pandaenda nzi ndiuye ndichienda. Ndobva ndakazomuti ndawana $10. Ndobva ati oi chipikiri chendai munorovera pamuti. Kana muri Muroyi munofa, asi imimi vana venyu vakatokuchererai guwa. Iyi message ningi status yanga isati yaiswa iyi. Vana venyu vakuchererai guwa. Guwa iri nderekuigwa muri vaviri. Imimi namai venyu. Mese muri kutopomerwa nyaya yehuroyi. Saka mukarovera chipikiri, anenge ari Muroyi ipapapa achafa. Asi zuva renyu rekufa ndemuna September. Watabvawo. Zvokuti pese apa pananga ndichingorarama dzimwe hembe dzakatotadza kutengwa dzangu dzandaitengesa kuti kundinozvisira ndiani angade zvinhu zveMuroyi. Chero mapurasitiki iwayo ndaingoti kuchengeta kuzvinhu zvekare izvi zvinoratidza kunge zvinyowani. Migomo ndandinayo kuti kwandogara kunotambudza mvura, ndinochera mvura yangu kuzosara nemigomo mishomanani kutengesa. Muchiitira kuti September asvike yenyu mapedza. September asvike ndapedza ka. Amai vangu zvavafa ka. Kurwa kuti next kandini. September takunosvika mamuri muna May ka. September takunosvika ndongo clear zvinhu zvangu kana ndafawo. Zvokuti mbedha uyu kune mumwe wandakandanoona kumbari uku pasito Harare papai akanga ati achanditumira munhu anozoona anogara kuSt Mary's
ndakandati handizivi kuti ungatengeswe mari nokuti makore ese kubva kubirwa kwandakaita ndairara pasi pakapeti yangu ndoyandairara. Iwoyo hauna makore akawanda, wakatengwa last year but 1 muna October naivo vana. Handaiziva kuti kuona kundipinda kwekuti uri Muroyi. Hauzwe kare asi chimetiresi chacho ndakangogara ndofunga mwedzi here wakutotanga kubaya. Handina murume wandoita, ndakaregera zvevarume kudhara ndichiri kutoita cross border kusvika nanhasi uno hapana zvandinoita ndakazvigarira. Ndakazoerega kuenda 2004 kuenda uku kunguva dzangu uku. Inini ndatoregera zvevarume 90 uyu ndeva 93 gotwe rangu 94 ndova ndakangoti kwete handichaiti. Ndo mamirira zvakaita. Saka chipikiri chiyaichi ndakazopuwa chimwe futi nokuti mari haina kuzotorwa, yakazonzi moshandisa transport muchidzoka muchiuya panapo ndichikupai munamato. Ndobva ndazopuwa chimwe zvaingopuwawo vamwe vanhu. Pane muvhu matairovera, ndakarovera zvipikiri izvi hakuna chakabuda. Ava vanawo vakanzi September chaiye, ndakatozombofunga kuti mumwe wandakamboona akaisa shato muhuro, asi kuti ndiamheno kwavakanga vari nechekubhinga uko kuti akanga anoitei, achifamba akaisa shato muhuro, shumba ichiteera mumashure. But pane murume anga akangomutarisa, ndofunga ndo kugemu kwacho here, ndo mazuva akabva azongoita zvekuti azoenda, aienda kutanana Tanzania achinotora dzimota dzevanhu achibhadharwa kusvika azoenda kuteki ikoko. Iko zvino paakauya ipapa pa 3 years ungapa mengo $30 ende wozoona status yekutaura kuti inini handigoni kukuti amai, hamuzi amai vangu, handingaita amai vanosekwa nenyika. Chokwadi ndinosekwa nenyika, handizvirambe. Ndimi vana vangu muri kutondikuridzira kuti ndinyanyosekwa nenyika. Ndo kumusha kwaMurehwa ikoko mugodhi pandakanga ndacheresa handina kumbopagara, ndo paakanowakira murume uyu nevana vake, asi ndine vana 2 naye vakomana vanofanira kunge vachivakawo. Aiwa havana vakatonowakirawo kusina mugodhi. Iye ndo paari nemukadzi wake. Otoona mumwe mwana wangu mukomana otobuda akabata chikwangwari chakabva charoverwa kunzi Mr and Mrs nawo pamba penyu ipapo. Pamba pangu ipapo. Okay, ndazomucharo kuti pane mupostori akazombokupaitsana ngudzo kuti ambuya venyu ndo vane chekuita kana ndo vakasundidzira mhepo yatiri kutaura nezvayo nhasi kuti muzokunze nevana munoroya. Imimi makazvigamuchira sei? Zveuyoyo inini handina kuzvigamuchira. Uye yakanga asiri mupostori, yakanga iri n'anga, asi ndakaendeswa kundichinzi mupostori. Ndandabirwa karedhiyo kana ndaisa pamusuwo apo kachichajwa netochi. Ndobva ndanzi aiwa zvamabirwa endai kumupostori. Mukaenda kumupostori zvinhu zvenyu zvinodi zvinodzoka. Kune wakabirwa zvinhu zvake zvikadzoka. Yanzi amplifier nei zvikadzoka. Ndandakutogara kumayambara uko. Ndobva ndangomukira ndikati manje mari handina, ndakandine $3. Saka dhora ndaiti ndinotengera mai, totenga muriwo toya tichibika namai vangu. Zvikanzi pondo inotokwana kuenda nekudzoka, munoshandisa mabhasi, moburukira pakokora mokwira uko ma50 cents. Ndakaita saizvozvo ndikaendako. Afona nefoni yangu kumunhu uya akati ndiri kuuya mangwana. Pandakaendako ndobva iye ndamuudza kuti iwe ndakuda kusvika pano pawataura paWhatsApp, haana kupindura. Ndobva ndanosvikoburuka. Ndakagara pabhasi stop, ndakatarisa pazidombo pandaiona mapostori, nokuti ainzi mupostori wenguo tsvuku. Ndobva ndafona.
ndichiti zvimwe ndichawana munhu achapinza muoko muhomwe kudaira foni, handina wandakaona. Ndobva ndati ndasvika, ndiri pabus stop, ndakasunga dhuku reblue. Zvikanzi alright, ndiri kuya kuzokutora. Inini ziso rangu ranga riri kwandaiona mapostori, but munhu akauya nekuseri kwangu. Ndobva zvikoti ndimanda ndichitaura nemi, ndikati hongu ndini. Zvikanzi handei zvedu, ndipei bhegi renyu ndikutakurire. Ndikati ndingatakurirwa bhegi nemunhu womurume, aiwa regai zvenyu. Takufamba. Ndikati asi kunhu kwacho kure, ini nandichitotarisa kuti muchabva kuziruva rogo. Zvikanzi aiwa variko vari mumatare. Hana yangu ndopa yakati ko zvazvematare, ini ndauya ndisina mari, handina mari yacho. Ndafunga kuti ndezvechi zvandangonzi aiwa mupostori aite zvemari. Ndikati ko ndezvematare? Zvikanzi zvese vanoita. Iye munhu yanga akapfeka futi zvechipostori. Tabva tafamba, tabva tasvika, vamwe vanhu vakarara panze vane tumadhuku tuchena, vamwe vasina, vamwe vari mukati. Mubhedha wakangodai sezvo zvakaita apa ndo panorongerwa matare. Ndopakanzi atangai matobvisa zvana raisi rarasirwa ipapo nemanjuzu anga arimo. Apa vanhu vese vakapfeka izvi zvimashoti zvechipostori nematisheti ewhite. Ndashaya kuti konde zvipi. Ndobva pangozunzwa ndokunogara panyoro ipapo. Ndagara, ndakabva ndanzi neyanga akagara pache. Nyaya yenyu ndaiziva yemafambira. Ndikati maiziva. Zvikanzi muri Muroyi kaimi? Ndikati nini? Zveuroyi handizvizivi. Zvikanzi muda kuramba here kuti hamuzi Muroyi? Ndikati ndinoramba, nekuti uroyi wacho kana ndichiroya ndatotanga kuroyera pano. Zvikanzi ndakukunwisai muteyo. Ndikati maita henyu. Asi sekuziva kwangu muteyo unonwiswa ndine hama dzangu, chero nevana vangu. Ina ndauziva kuti munhu yakatopuwa nhamba dzevana vangu, chero ari kuteki wacho anga achiriko kuteki. Ndikati muteyo unonwiswa ndakamira ndakadai ndiri ndega. Aiwa ndipei. Zvikanzi dhimoni riri pamurimi rinobuda. Ndikati aiwa ndinozvitenda. Pakaiswa fodya patsvimbo yanti inenge yakadai kumusoro kuya kwakaita chiraundi. Ndobva padururwa tsvimbo. Zvikanzi pfugamai apa mudii. Ndikati kwete, handikwanise kupfugama. Pakatorwa pfumo, ndobva radirwa fodya yakawanda. Ndobva zvanzi fodya ibatwe nemaoko. Da kuti mukweve nemhuno dzenyu kusvika maipedza. Ndobva yaunzwa panapa. Ndobva ndakweva, ndakagara pandakagara ipa. Kukweva fodya kusvika yese ndapedza kuti ndapedza fodya. Ndopakapanzi porridge. Porridge robva rambouya. Zvikanzi aiwa maheu aya ndoakangonotengwa, ndobva aiswa mukatambura, ndobva kwaiswa mushonga. Zvikanzi dhimoni chairo rinobuda reuroyi raminara. Ndobva ndapuwa, ndobva zvakurungwa. Ndobva ndangobata zvikanzi inwai. Ndobva ndabata, ndobva ndanwa. Ndobva ndapedza pandaisapa. Zvikanzi muri kunzwa sei? Ndikati hapana. Zvikanzi ndakaburitsa dhimoni reuroyi, svondo rakapera, vanhu vakaungana panapa vachiona dhimoni reuroyi. Kana muchidai ndai kumapurisa munomangaro. Ndikati handizvo zvandiri kutaura. Asi ini chandafambira kubirwa redhiyo netochi. Zvikanzi redhiyo netochi ndoda $40 kuti zvinhu zvenyu zvidzoke. Ndinokugadzirirai. Saka ini pandakati inini dhimoni rekuroya
nhasi ndo pandingati wani pano pabuda dhimoni. Mapostori, chero kung'anga, chero mubira, handina dhimoni rinobuda pandiri. Handizvizivi. Ndopakabva daiso kubvisa t-shirt ndikaona mazichuma akazarawo. Abva achinja nenzwi. Akutaura zvekuMozambique. Zvikanzi dhimoni renyirika ndinoda 2000 plus mune nyoka iri pasi pembedha yamunogara nayo. Ndinoda 2000 usa. 2000 usa. Ndekubvisa nyoka. Amai venyu vamukuti havaoni, vanoroya. Usiku vanoona. Mbuya venyu vakakurerai imimi. Nyemba munodziziva? Ndikati hongu ndodziziva. Zvikanzi nyemba idzodzo ndodza vakakubikirai munyemba. Muri mudiki. Handi ndo vakakurerai? Ndikati mbuya wangu wakandirera zveshuwa. Zvikanzi ndo mawakabika nyemba dzebva vaisa huroyi. Ivo vanoroya. Imi amai venyu vanoroya. Imimi munoroya. Muri vanhu vangani? Asi ndakaramba. Ndikati inini mbuya vangu kana amai vangu vachiroya handirambe zvangu. Ndakukunonotsai. Handirambe zvangu, asi inini handina kumboona zvinhu zvakadaro. Ene mai vangu ambuya vangu vakafa kare. Handichinei nawo. Mai vangu havandigone kuvarasa kuti vanoroya. Ndicharamba ndichingovachengeta kusvika zvadi zvanaka. Kana ndirini ndinenge ndatanga ndopandienda kuti mai vangu vachachengetwa nani. Asi vakanditangira inini ndinenge ndane nhamo yekuti ndichinani. Mbuya vangu kuroya chaiko handibvumi. Ndiko kung'anga iyoyo. Ing'anga inoita futi zvechipostori. Saka ndakazoendeswa kuseri kwemba sekuku. Ndokwandakanondirari. Ndati ndakunzwa dzungu. Apa ndambonanikwa pazuva apo. Ndakagozotanga kuchaya kubva kuma11 kusvika rinyure. Ndichichaya. Ndakutoburitsa zvinenge zvimadziwa. Zvikanzi ndo uroyi wacho. Ndikati ini ndinoziva kuti unonzi ukamwiswa muteyo unozvimba dumbu. Izvi handizvizivezvo. Kana ndakatongogezwawo mudumbu, amen. Saka paidiwa 2000 plus $10 yekunzi matare. Ndakandisina. Ndo zvakaitika. Ipapa akambondisira musi uno uyu ningi paningi. Ndikati handisati ndatomboena $10 yacho, 10 usa yacho handina. Noti uyu mukomana uyu anonzi akatomutenda. Ndofunga akamudza kuti mai vako ndavaburitsa dhimoni reuroyi. Saka hanzi ndobva ati maita basa. Iye paakazouya akangosvika kwekanguva, imi matogarisa imi. Ndikabva ndakumutsanangurira nyaya iyoyo. Aingoita zvikanzi imimi munoenderei? Ndikati ndakandaendera kanyaya yeredhiyo. Ndiye ndakaendera. Zvikanzi handidi kuti muende kumapostori, kudii munoudzwa zvisiri izvo, musaendeko. Ndo zvaakangoita. Ndobva ndasiyirwa $10. Ndobva munhu aenda akati ndakuenda ku-UK nebasa. Zvinhu zvangu zvimwe zvichashipwa zvichiuya ku-UK. Iko zvino ndokwari. Ukati iye ndo unoti ukati ndibatsirewo nerendi nemari yemapiritsi inonzi alright, ndichakupai mwedzi kana wapera. Kana dai zviri saizvozvo nhasi ndi2 zvinoti tsakata zvakadaro. Uyo kuBotswana chero ukanyora nyingi haapindure. Uyo ari muno mukomana mukuru yanongoti handina chandinacho. Ndo mararamiro angu. Takuswa kupindira nizuno ndakakufonerai makuseni mukati ndiri kumbogadzirira kuenda kuchechi. Munoenda kuchechi kupi uye makambosvika here pakuvaudza kuti ndo dambudziko randinaro? Apa kuchechi apa handisati. Iye zvino nenyaya yedambudziko iri handina chechi yandamira naye. Munhu kuchechi yandakataura ndeye kuWaterfalls.
kwandakakwanisa kunoita 1 in 1 ndandatoita mari icho ndikawana $20 yacho yekunoita 1 in 1 ndikataura akazviramba kuti handisi kuona paine zvinhu zvakadaro. Ndikamuudza kuti tikasvika muna September ndofunga ndoma ndiri kupedzeswawo, asi handisi kutya kufa nokuti kufa murayiro waMwari. Ukafa kana dai wapondwa unongonzi nguva yake yanga yakwana ndo yanga iri firo yake. Saka ina hangu handisi kutya, asi ndiri kuzviziva kuti September ndo wanzi wandiri kuurayiwa. Ndobva ati hazvimboitika, September muchaona achidarika. Uyo ndakamuudza takatoita 1 in 1. Kumwe kwandakazoenda kuLoconval kwainzi 1 in 1 haadi haabhadharise free, asi handina kumbowana mukana wekuti ndione zvaanoita zvacho. Uku kwandaenda ndaitoenda kwamakandiwa ndofunga izvinoizvi kakechi 5 kana makandinzwa nezuro nchiti ndinoenda kuona kuti handikwanise kuramba ndine ndakagara muno ndakazvivharira dho nekuona kuti panze pacho hapabudiki hapagarike ine zvaunonzwa zvichipfuura zvichitaurwa munopa kutenda kuti ndiri munhu achiri wenyama here kana kuti ndaamuka. Saka kwamakandiwa ndokwandaenda ndaitoti ndinozvipira hangu kuti ndinyorwewo mubhuku kudii nemawandiro acho nezvinoitwa zvacho unonyatsoona kuti hauna mukana. Asi kwekuenda hangu kokunowana kwekuswera ndinoenda. Asi kumweku kwandataura handakatonoita 1 in 1 ndikaitaura nyaya iyo. Kwandinonotaura kana ari muprofita wandangotanga kuenda kana ndega anondirambira achinditi imhepo muri kutoshandiswa. Saka ndoshata anondishandisa wacho munhu rudzi chero mufoni mangu mune makawanda unongonzozonza kuti kushandiswa kwamunoita. Asi hapana ari kukudza kuti ndiani ari kukushandisai? Hapana. Makasununguka here imimi kuti nhasi uno seSly Media tounganidza imimi nevana venyu vari kuTurkey, vari kuNamibia, vari kupi kwese kwamataura uko, kuti tofamba kwatinokwanisa kukutsvagirai kuti aiwa isusu taona kuti nyaya iri kunetsa kuti mufambe pakasiyana. Munoramba muchingonzi amai Muroyi because mune muchifambawo mega ivo chifamba kwavo vega. Tokuendesai kune munhu watinoziva kuti aiwa uyu tinovimba naye anokwanisa kubatsirai padambudziko renyu imimi nevana venyu. Kana tichinge tabva ipapo toenda zvakare kune mumwe. Makasununguka here imimi kusangana nevana venyu pamwe chete? Hongu kusangana ndakasungunuka, handina pandinoramba. Ini ndakatosungunuka kunhu kuzhinji ndinokunzwa muredhiyo asi handikwanisi kukuenda nokuti mari yacho handina. Ivava vana vangu ava havadi kuburitsa mari. Saka ndozonyatsoona kuti pane dambudziko chairo. 1 ndekwekunzi vakandichengeta ini ndinogarika. 2 uye vakanyanya kusebera padhuze imba ichadi zvichabuda zvemba iyi. Ndichavarondedzera zvazviri nokuti vasikana vaviri vekurwara nepfungwa naakafa ndo vainyatsoziva nezveimba. Ava vakanga vari vadiki havana zvavanoziva. Vamwe vacho vanga vasati vambozvarwa. Uchiona kuti vana vasiri vababa vepapa vonobatana nababa vepapa. Ivo baba ivavavo vonobatana nechikomba. Ndichachikomba kana ndaita mumwe murume. Vonobatana chichienda kumba. Mwana wangu iye anorwara pfungwa yaizvitaura. Baba mudiki ava vanouya vachienda kumba uko. Ivo vanouya vachiita sevari kuenda kumuvana wangu kunoona semwanaka. Vozoenda kumba ikoko. Vondo vaitaurirani. Saka aiwa tinobatsirana padambudziko raminaro iri mama. Ko vanoda kukubatsirai ndazombotaura kuti panapa iko zvino makaita pekutsvagirwa mari dzemarenzi muri kukwanisa kuzodziwana here uye landlord vacho vakuti kudii? Landlord vakuti netsei yakatotaurwa muse Friday
kuti vari kuda mari yavo vaifanirwa kuuya Saturday. Ndopandakati inini handisati ndakwanisa kuwana mari, ndanchikumbirawo kuti votozouya next week pamwe ndinenge ndawana. Ndozvandakakumbira ndichiita. Vandakakumbira ndivo vacho vanomaneja nezvepanapo. Ndozvandakangovaita, asi wakungoona kuti kugara kwacho vanhu havachanyatsodi kundifarira. Saka vanoda kukubatsirai maybe nemari yerent kana magumbezi kana chikafu, vanokubatai panhamba dzipi? Alright, nemirai ndisati ndakuudzai nhamba. Magumbezi amuri kutaura last year but one, mainini wangu vakauya iri Sunday vakanditorera magumbezi ese, vakati vari kunondiwachira semunhu ndiri kurwara apa ndandichine mukoma wavoka. Vakati tipe nembatya, ndikati zvamati muri kunondiunzira mvura, pamuchauya nemagumbezi aya kana aoma ndinogona kuwacha. Ndobva zvaenda zvacho. Sekusvika nanhasi ndakasara negumbezi 1 riri pamubhedha. Amai vangu vasara negumbezi 1 netumwe tumadhende tudiki. Ndozvavakanga vakunditi musi wenhamo tikutorida gumbezi rakatengwa nemwana wangu kuma 2000 chiko kare ndopakaritenga gumbezi ro vachiri kumusha. Saka ranga ratodhende. Ndakangoriisawo mubhegi mune mbatya dzandakanzi ndirongedze, rakaenda kumusha. Rakasara nerimwe chete? Ndinongori nerimwe chete iroro, nembatya dzangu ndodzandinoisa, nechibed spread chandinoisa pamusoro kana kwanyautonhora ndokanda dzimwe mbatya ipapo nemabhachi. Chero nguva yechando ndagarawo futi uku makumbo angu aya akaomaka nechando nenhingi nechiveve ese. Chiveve chinosvika kunoku. Saka usiku ndinotsva, ndinofuga panapa. Ndotozoti ndanyanya kubatwa nechando ndokuti ndikotsere. Nhamba dzangu dzeWhatsApp i0714 671 930. Ndo WhatsApp kana kufona. Ndodzokorora zvakare 0714 671 930. Koita imwe yacho yebhad ndio inoti 0774052259. Ndodzokorora zvakare 0774052259. ndo yebhad. Ndo maraini maviri andoshandisa yebhad. Ndinogara mugokwe chitungwiza kwete gokwe kumusha. Kune vamwe vanga vakuzondiudza kuti kugokwe izvozvi ndinotori namufundisi mumwe wandakatumirwa nevamwe ambuya vari kuSouth ari kugokwe, kunzi hamenoti muri gokwe ipi, iyewo handizivo kuti ari gokwe ipi. Saka akazopuwa phone number akandifonera nezuro akangoti anoda kunamata neni 10 o'clock dzega dzega tinofanira kunge tichiita zvekunamata. Akati handina chandinoda pamuri kunze kwekunamata. Ndozvaakataura neni. Ndakazomudza kuti haisi gokwe yekupi, yekugokwe kumusha, igokwe yemuno muHarare. Neniwo ndo randakakurumidza kubata nekuona kunyorwa kuya uko, sezvo ndisinganyatsozivawo zvemuno. Asi kumberi uko takafambisa nzira yekutollgate uko ndokandawana stand ikoko. Asi karunyere kupe ikakaka kainge kakungonzi nyaya yeUroyi iyoyi ndakabvisa 120
ndakakufamba svondo rakapera ndakaiona stand iyoyo haina kuvakwa iri mudhuze nenzira. Nyaya yeUroyi ndinokumbirisa kana paine pamunogona kutibatsira kana tichisangana nevana vangu, kunyanya uyu ari kuBotswana uyu neuyu musikana Gotko uyu. Ndifunge kuti vana vangu ava kana tikagadzirisika nemanzwira andiri kuita nyaya dzeUroyi kune vamwe, kune dzimwe dzinobudwa pachena uchinzwa munhu aitaura kuti ndinoroya zvishuwa ndakadai. Ko ini ndisiri kuziva, handina kurorerwa. Vana vasikana 3 handina kana chandakawana pavana vangu. Gotko yakandibvira kare atombonzi anetsana nemurume wekutanga, akauya akasvikoti akugara muhopu rakaiti kuna sisi wake uko kwakaenda mumwe murume ikoko akati imi ndakamboya panhamo yemwana wenyu panapa maiguru. Iye andifonera kuti sisi wangu akafirwa. Inini ndandaunganidza mari kuti handingagare nemwana wevaridzi, vana vake ava vari 2, mumwe wacho anga asati afa. Ndini ndanga ndiri kumuchengetera. Izvozvo ane zvimwe zvinhu zvaakasiya kumusha kwedu uko kwaBhora uko. Saka inini ndandaunganidza mari. Iye ari kuti handina baba naamai, amai vangu vakafa. Kunondiudza kuti ndakafa ndiri mupenyu. Chero tikagadzirisana zvedu, asi hazvisi zvekuti tichiri amai nemwana. Nokuti chake chaicho chaanenge anipa, ndakuudzai zvinhu 2 zvaakandipa asi akazvitora. Foni nebedspread. Handina kana tennis. Chibedspread chirumbomo chapera kubvaruka aitopa vemunext vaairoja nawo kuti vatsikirire madhaka. Ini ndine mwana wake wandiri kuchengeta. Haana kana chekufuga, anofuga zvangu izvozvo. Ndonzi mwana wangu angazozadzwa Uroyi mushure mekuti grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, handi 4 years. Handina kumupa Uroyi. Mwana yeye aichemera kuuya kwandiri. Handina kumukamurira here Uroyi. Ndoda kumbonoona gogo, ndopakunoti hazviite kuti aende ikoko. Anonozadzwa Uroyi. Ndakangosvikawo pakuguma kuti aiwa hazvinei, ndinogara saizvozvo. Hakuna munhu anowigwa ari mupenyu. Ngoona zvandaita kuti ganda rinokokonyara kushaya kana nefuta rekuzora. Ndo zvazviri. Hameno kana mune zvimwe zvamunoda kundibvunza. Nokuti nyaya dzeUroyi ndanzwa ndine makore. Kubva achiri Tarzan kusati kwauya Tilda. KwaTilda handina kuwana rubatsiro. KwaBhojongora akangoisawo paFacebook achitaurawo inini ndichiramba zveUroyi. Ivava pana nchikuudzai pai kuti ndakanzi ndaidya karuoko kemwana mucheche. Vakatotaura kuti inini wacho ndiri kuramba kuti handisi muroyi. Vari kuramba naye uroyi hwavanoziva. Handiuzive. Ndinotodawo vanoziva kuti munhu anoroya akadai anditsanangurirawo, nokuti zvandonzwa paredhiyo muroyi nevari kubvisa zvikwambo nenyoka tiri kuvanzwa nemabvisiro ekunyeba vanenge vachiita. Inini aiwa tichatozviita zvakanaka mama zvekuti tichazotosvika pakuti makagara nevana venyu vese matokufara sekufara kwamaita pakutanga. Tinovimba kuti mhuri yeZimbabwe manzwa nyaya yamaingandi vachitsanangura kuti vana vangu vese ndakaita vana vangu 6 asiko zvino ndasara ne5. Mukuru hanzi anorwara pfungwa. Ndopakatangira kuti vana vese vatange kuti amai munoroya, amai munoroya. Vari kutaura kuti hapana mwana wangu anotambudzika. Vese vari kunze kwenyika, vari kuTurkey, Botswana nedzimwe nyika dzavataura, asi vari kushaya kuti vakaroya papi. Vari kuti zvakare shuwa ndingadai here ndiri muroyi ndisina kuvadya vari mudumbu. Vana haikonai kudaro, asi vari kuti pavana vangu ava vamwe vacho 2 vari kunyanya kunditi ndinoroya. Ndiri kuti
chinyango zvedu tikazotsvagirwa munhu angatibatsira, asi handifungi kuti ndichazova amai venyu nemashoko amunenge muchitaura. Saka dzidziso mainzwa. Tiri kuti kune vamwe vana vese vari kupuma vana vabereki vavo kuti vanoroya. Aiwa, hanzi musadaro nekuti hamuzive kuti mangwana zvinozopera sei. Tichizosangana zvakare mumaprograms anotevera. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Kune vari kuona vanoda kubatsira amai Ngandi, vati vanoda magumbeze, vanodawo zvekuti renti vakwanise kubhadhara pamba pavanogara, landlord vava kudai mari yavo, vati kana usina wakukwanisa hako kuti ufambe vati handina kwandinokwanisa kuenda nekuti vana vacho vandiri kuti ndivo vandinawo ndivo vari kuti varoyi.